Kuna kwani muna anoziva zvese atomwani. Venze levo inokumira vanhu. Mwari otangira ipapo. Manje ukasvika pakasvika Mwari watomwari. Mukadzi weshune makarwarirwa nemwana. Gehazi akanzi ndibvunzire mukadzi weshune kwakanaka here nokuti Jehovha havana kundiudza. A true prophet anonzi Elisha akabvuma kuti nyaya ndichikuiona. Hazvimuita musatanist, zvinomuita asina kuratidzwa izvozvo. Kuti mazuva ano kune iriko kaimita. Ukasaona chirapa, saka uri fake, that's not it. Yeah. We prophesy in parts. Kune zvausingaratidzwe saElisha. Zvanzi kudina Elisha? Yes, bvunza mukadzi weshunemi kuti kwakanaka here prophet vanobvunza. Why? Because the Lord has not revealed this to me. Oh, Mwari vane zvimwe zvaunonyima vaprofita. Yes. Yeah. Vanhu vari mudesert. Kune famine. Vaprofita vaungana. Vakabikwa muriwo unouraya. Prophet aivapo. Haana kuprofita kuti muri kubika poison. Akatoziviswa nevari kudya mupoto maita rufu prophet. Ukaita zvekufamba unofa uri under prophet. Yeah, sure. Why? We prophesy in parts. Vataura kuti vabikwa poison. Haana kuti rasai. Akati ndipei flour. Ndokuisa flour mupoto. Vanhu vakadya vakararama. Flour chii? Jesu ndiye chingwa cheupenyu. Nachiprofita chinodarika zvese. Jesu munyaya. Vakashayikwa Jesu. Ukafambira zviri muhomwe haisi nyaya. Denga unotadza kuripinda. Wabata miriyoni. Nauye kunamata igumire pagambling nemagames atinoita. Relationship yemunhu naMwari. Ndingashaya hangu mari asi ndoda kunamata Mwari. Yes. Nzara nenyota yakururama. Pressure wina dzimwe nguva wakazembera pakuronga nekutaura kwevanhu. Inzwa. Tine vanhu vanonamata Mwari uyu vatisingazivane nawo. Mwari vanoti muprofita waElisha ati Mwari ndiri ndege ndasara. Mwari akati variko vasina kubvira vapfugamira pari vari kuchengetwa mumapako naObhedhaya. Vanhu vaMwari vanogona kusazivana. Asi Mwari anotiziva. Tiri vanhu. Sure. Inzwa muexample. Indambogara kukwekwe. Dai ndakaita mwana kukwekwe. Ndouya kuno kuHarare ndoroora. Ndoita vana vaviri. Vana vangu vakabvunzwa. Muri vangani mumba menyu? Vanoti 2. Ine ndinozokoreka. Ndoti muri 3 hamuzivane. Yeah. Mukoma wenyu ari pakwelasa. Baba vanotiziva. Vana havazivani. Yeah. Chapa unonamata paunoita munamba kuti our father. Baba vedu vari kudenga. Uri kuinclude vamwe vanhu. Sure. Baba vedu kwete vanhu. So Mwari ane vanhu vake kuMethodist. Mwari ane vanhu vake kuAnglican. Mwari ane vanhu vake kuPostori. Iwe wakatokura uchiudzwa kuti mapostori haana madhasi serious. Handiti hasi Mwari akakuti. Ndozvaifunga bhishopu wako. Mwari une vanhu vake. Vanomunamata achivanzwa. Vane ukama naye kwete nesu. Vanozivana mukuita paona Jehovha wavo. Mwari ane nguva yekuti akashanda nedhongi rakagarwa nemuprofita. Muprofita anoprofita akatenderwa kusaona nokuti rikaona. So Mwari unogona kushanda nezvausingadi. Zvaunotogarira uchirova iye anoshanda nazvo. Saka tine vanhu vatinomhura nekutarisira pasi pamastandard edu sevanhu kwete saMwari. Zvichida iwanano, zvichida ibasa, zvichida utano hwake, mwakaudzwa kuti nemavanga ake takaporeswa. But hepano pane nyaya, munhu haasi kupora, shoko richiti panopora munhu. So John chapter 6.
Yesu unobvunza vadzidzi vake, todini nevanhu vari pano tivape zvekudya? Saka pane akataura akati mari yegore rese haingakwani. Munhu ndokubva ati aiwa ka, pano pane mukomana ane chingwa nehove, asi zvishoma kuvanhu vari pano. Jesu audzwa mhinduro dziri mbiri idzodzo, akati taurirai vanhu vagare pasi. Ndaitarisira kuti audzwa kuti hove nechingwa hazvikwane, mari haikwane, aifanirwa kuti saka hazvichaita. Vandinofara kuti ane zvekuita pamusoro pezvinhu zvisingakwane, ane zvekuita pamusoro pemari isingakwane. Saka situation yako haisi nyowani, nokuti iye ndiye wazuro, nhasi namangwana. Pamari isiri kukwana, maresources asiri kukwana, Jesu ariti kudii? Taurirai vanhu vagare pasi. Vachigarirei kuti vaone kuita kwaJehovha. So nhau yekugara pasi ndiyo ndandibate masikati anhasi, nokuti vazhinji vedu hatina kugara pasi, tichiri takamira. Ndo matauro edu kuti munhu unofanira kumira-mira, kuti nzvito unofanira kumira-mira. Don't trust and believe in your own strength. Have his strength to do something, but believe in his grace. Unoziva here kuti munhu mugadheni angatenderwa naMwari kudya, achishanda ari mugadheni, anga asingadye nokuti ashanda, aidya kuti ashande. And I will explain. Munhu akasikwa day number 6, mangwana acho day 7 riri sabata, zororo. Pazororo munhu anodya, but munhu chaakatanga nacho irest, kuzorora. Munhu akasikwa day 6, day 7 sabata, so munhu haana kutanga neworking, akatanga neeating and resting. Sei Mwari vaisa order iyoyo? Ivo vachida kuti munhu ashande. Mwari vada kudzidzisa munhu kuti kana uineni haudye nekuda kweziya, nyangwe rabuda unodya nokuti ndinoprovider. Saka uchiona waakubuda ziya racho usingadye, order iri mulife izvezvi kuti kubuda ziya haisi guarantee yekuti unodya. Saka uchiona une headache uri pabasa, tikatoti da una madhira rutsvaga mabasa uye, but unotoziva kuti unoshandira mahara. So order yaMwari, Mwari vaida kuzviratidza kumunhu kuti ndine hanya nerudo newe. Nyangwe washanda, nyangwe une zvauri kutsvaka, but ziva kuti source yezvaunotsvaka ndini. Saka vamwe vakazembera pakungwara nenjere dzavo, vamwe vakazembera pane zvavanoudzwa nevanhu, kungwara nekurongeka. But handakaziva, Bhaibheri rangu rinoti the race is not to the swift, nor the battle to the strong, but the time and chance are given to all. Mwari unopa nguva nemikana kumunhu wese. Saka kana kuna akakuudza kuti kana usina hama usimuke, kana usina kufunda unonga unoenda, mataurirwo epanyika. Wandiri kushumira akasika vanhu, haana kuvaendesa kuchikoro, akavaisa mugadheni, vakadya pasina olive ana Adamu. Iwo akaudzwa ukasafunda hauti, handisi kuti ndakaenda kufunda. Ndoda kukupa concept yeumwari, nokuti kunamata Mwari kwakanaka, uye Mwari wacho wakanakisa. Unoziva nhamo dzevanhu muupenyu hwevanhu. Dambudziko pariri manje, vanhu havasi kugara pasi. John 6 yati Jesu aitaura kuvadzidzi vake, hove nechingwa hazvikwane, mari yegore haikwane, ndokubva ati ngavagare pasi. Vari kugarirei? The ability of God. Mururo, ukatemba chingwa nehove kana mari, pane pazvinoshota. Izvezvi uneya wakatambira, ukatarisa mabhiuzi akakusona, haisvike kana hafu. Asi wakatsvaga basa kuti ugadzirise nyaya dzako, but izvezvi nyaya dzacho dziri kukura uripa. Nekungwara kwese nekurongeka hazvisi kuita. You need the ability of God. You need the grace of God. Kuchenjera kubhadhara kushande. Uchaona kuti kune vakachenjera vari kutambudzika. Tell people to sit down. Havasi kugara nokuti chingwa chawanda. Vari kugara nokuti vanotenda zvaanotaura. Kana iye ati dzikama,
nyangwe dutu riripo unozviratidza nokuti ndimwari. Tell people to sit down. Vhangeri rekunzi garai pasi, chingwa chishoma, mari haikwane, harisi revanhu vanofunga nenjere dzavo, nderevanhu vaakutenda kuita kwake. God will not disappoint you. He is so faithful. Zvinotaura vanhu panyika izvi ndezvevanhu vanorarama maringe nyika yacho, but anorarama maringe pfungwa yaMwari uchaona kushamisa kwaJehovha. 2014, a short testimony. 2014. In fact, I started in 2012, 2007. I had a dream, I had a vision. In a vision, in a dream, whatever I did, I will take you to nations. Preach my words. When things are not okay, but I testify, I've been to many nations. And it's not only Zora Barodi Kupariza, Kukonshesa Mwari Kudarika Pandaenda Neshandaitirwa. Zesa Namatura Smari Gakutwe, Nokutano Gone. I'm a Taranemi Amazon, Common Patam Rotu. I want to share my platform machine. We are flying to nations. Nika Zagapurisa. Passport ukaona passport nyika dzaunofudza kuti akushikike, asi Mwari wacho une nyasha mati, une nyasha. Asi paakazvitaura ndichifamba netsoka kubva kuwadzana ndichinoparidza pana first zvaipisa tsitsi, vanhu vaiseka ndara zvavanoda, asi ndiri pano kukuudza the ability of God. Hazvina kuitwa nekuchenjera kana maconnections anamuzivana nevanhu, dzaingova nyasha dzake kana wagara pasi. Mwari akati taishi gara apa, bata apa, pane nguva yekusekwa, pane nguva yekuti vanhu vanotaura zvavanoda nokuti vanhu, unoti vanhu pavakagara pasi hakuna aitaurawo zvaanotaura here, kuti kugara hedu but nyaya dziri pano, chingwa hachikwane, hova hadzikwane, mari yegora haikwane. Ndinofara kuti vadzidzi havana kuwedzera vhangeri. Vakangonzi tell people to sit down. Problem yedu dzimwe nguva tinotaura zvatinofunga, nokuti vanhu vanobvunza ka kuti tanzi tigarirei, woti mirai muone pane mirako ida kuita. Hatidi vanhu vanogarira minana, toda vanhu vanogarira Mwari weminana. Hatidi vari kutsvaga minana, toda vari kutsvaga Mwari weminana. Tinotanga kumupa nzvimbo yake saMwari, onamata Mwari saMwari. Mwari ozviratidza muupenyu hwavo. Tell people to sit down. Varume ivhangeri risingajairi kuti togarirei, nokuti uchiona chingwa nehova hazvikwane. Kukatarisa vanhu vakawanda murenje, kamukomana kane chingwa katotakura chingwa chake. Let me tell you this. Mukomana anga ane chingwa nehove, haana kuunzira vanhu ilunch box yake, asi zvavanika. Vanhu uri kuona kuti Jesu ati vanhu ngavachigara pasi ndokutora zvisingakwane muruoko rwake. Baba noti vakanamata akati baba ndinokutenda, ndokupa vadzidzi vake kuti goverai vanhu. Pakatanga kuita a divine increase, zvikatanga kumultiply vanhu vakati, ururega ndikuti zvaunobata iwewe zvishoma, asi dai wati Mwari ngatibatei tese. Ability yaMwari ndoyawakutsvaga nhasi, nokuti salary yako haikwane. Une headache uri pabasa, une nyaya dziri kutokutendesa musoro, nokuti pfungwa yako ndeyekutora chimbatso. Rega ndikudze kutora chimbatso kubvuma kuti ndine nhamo, but ndakuda imwe. Kutora chimbatso hakusi kungwara, kubvuma kuti ndine dambudziko, but ndakuda kuritopa. Usati wamhanya mumaorganizations angakubatsire, wadii kuti Mwari, I need the ability of God in my life. Ndakasvika pakukwira ndege kunge makombi, kusvika pakuneta,
Handiziva kuti matiketi atengwa kupi zvii pandasvika pakuneta kukwira mundege unge makombi. The ability of God. Hazvisi mukungwara kana mukurongeka. Iye kana ati gara apa unoguta uripa. Kwanisina bvira ndarota kuti ndingatsike ndingaende. Mwari unozviita. Kuchibviwa muno mustreet kunosvika kuLondon. Kuchibviwa muno mustreet kuenda kuIsrael. Very possible. Vanhu zvavanosvika kuti hazviite. Very light nokuti vanhu hasi Mwari. Iwo ukavatrasta vanokuudza facts on the ground. Azvibude bamune munozivana nani? Mune ma-connections api? Unotambira mari? Wakafunda usvika papi? Those are facts on the ground. There is grace from above. There is grace from above. Rinodarika ma-facts on the ground. Jesu ati kuti taurirai vanhu vagare pasi. Chingwa hachikwane, hove hadzikwane, but nokuti iye aripo munhu ngaadzikane. So vagara pasi, akapa vadzidzi vakagovera vanhu vakati zvanzi kwakasara mabhasiketi aikwana kuita 12 akazara chingwa. Ndoda kupedza mweya. Saka zviri pachena kuti hove dzakapera. Nokuti Bhaibheri rinoti ma left over chaiva chingwa not fish. Mubvunzo wobva wati chinonyanyovaka muviri chii, hove kana kuti chingwa? Chinonyanyonaka chii, hove kana kuti chingwa? Indava hove dzichipera chingwa chichisara. Asi hove dzine nharo here pasimba raKristu kwete. Saka dziri kupera sei hove? Ukatarisa nyaya iyi vari kunzi ipai vanhu zvekudya. 3/4 of the disciples vakatorwa kufishing. Vakabviswa kuhove. Saka hove dzikavatevera mufield mavo dzinovadzora kuhove. Nekuda kwokuti Peter achiri kuziva mazita emabhaya mumusoro. Vanotoziva kuti mudhara pakatanda miramba nemabhimu. Kwawakabva ndiwe wakabva, but kwawanga uri kwamauri. Saka unokatambira unoda kutenga rekeni zake ichiri mumusoro. Zvokuti kutauni imwe story. Why? Because urusevha rwacho ruri mauri wakabva ikoko. Vana veIsraeri vaburitswa naMwari muIjipita. Vakafunga garlic, vakafunga onion. Unozviziva iwewe kuti onion negarlic hachisi chikafu. Savaifunga zvisingagute. Vachienda kwavakanzi munoguta. Egypt yanga iri mavari. Taurirai vanhu vagara. Vagoverwa zvekudya. Vati zvanzi chingwa ndochakasara. Vanhu havana kuziva kuti ashotesa hove ndiani. Iye Jesu achiita minana. Kana imwe nguva, there is something in you. Don't deny English. When you are but the way you are, your character, how you see people, sometimes you are your own blockage to your own blessing. Usati wadzingwa dhimoni, dzingapfungwa isiriyo mauri. Andikaropafadzwa, mwe munhu anoita mudumbu. Indava une pfungwa yedambudziko kuvanhu. We are blessed to become a blessing. Takaropafadzwa kuti tive chiropafadzo. Hauna hanya, hauna moyo nevanhu. Kungoti Mwari ndikomborerei. Vachabata shuwa kuti ndokunamatai. Your blessing ngaive chinhu chinokonzera vanhu kudawo Mwari. Unozara kune vanhu kuti zvikavafambira zvakanaka, nyika ingatoita matambudziko kwete rugare. Akabata mari, ufeyo hungatokwana, hungakura. Anosponsor wickedness. Saka izvozvi pfungwa isati yachena. Genesis 2:5. Zvanzi hakuna kunaya mvura mubindu nokuti kwakusina munhu unorima ivhu. Chakadzivisa mvura kunaya mugadheni kwakusina munhu anorima ivhu. Mwari ko munhu anokwana papi chiri kuda mvura zvirimwa. Utaona kuti plani yaMwari kuti rive gadheni rinomaintainwa nagadhena. Gadheni rikashaya garden boy rinoita sango.
So Mwari unokoshesa plani yake pfungwa yake. Namwe yatinayo. Ndekuti you don't have the mind of Christ in you. Chauri kuda zvingokufambira chete. Zvozodi hakuna chinozikanwa chinofungwa. Dai zvangu zvaita. So vanhu vakagariswa pasi. Kwete nekuti chingwa newa zvinokwana. Asi nokuti vanoteerera uye nekutenda kuti Mwari wedu unogona. Vakuru regai ndikuudze. Tikasagara mutsoka dzake, tikasagara munyasha dzake, kundoku mari haisi kukwana. Zvanzi mari yegore rese tikatenga zvekudya haikwani nevanhu vari pano. Vane mumwe pane mukomana nehove nechingwa vati hazvikwane. So my resources were not enough, money was not enough. Ndonguva yatava. Unoita nhamo uri pabasa. Unotakura uchishanda. Headache yako ndeyekutsvaga yebhasi yekudzokesa mangwana. Yetu wakatogutambira. So haisingwa dai ndaona riri nani. Dai wagara mutsoka dzake akupa unyasha. Matambudziko yadai nawayo haachada kungwara kwako. Mari haina kukwana. Hove nechingwa hazvikwane. Iye ndokubva ati kudii? Tell people to sit down. You need the ability of God in your life. Kungwara hakusi kushanda wena. Ma-connections chaanonetsera. Paunotemba wacho munhu anofa, anorasiswa. Kovhura news radio daiso nzoti adzingwa waitemba wacho. Unozoti adzingwa tese. Ukangozembera pamunhu uri pamahwani ane zvinomuwirawo semunhu. Ukavimba nema-connections uri patight anogona kudzingwa musystem yaunotrasta. Asingadzingike akatendeka ndiJehovha. Ukatemba mamona akarova munhu akasungwa anotaura avatuma munosungwa mese. Ukatemba Jehovha akauraya munhu ainzi Medha zvinonzi aita kuda kwake. Jewe kutemba anokurayira munhu zvakanaka futi. Jeremiah chapter 17, verse number 5. This is what the Lord says. Cursed is the one who trusts in man, who depends on flesh for his strength. Kuzembera panjere dzako, kuzembera pakungwara kwenyika nekuronga kwevanhu, kune dambudziko. Mukomana hove nechingwa zviripo, but hazvikwane. Mari yegore haikwane todise. Taurirai vanhu vagare pasi. Vanhu havasi kuti garai muchechi. Hasi kuti chechi yakaipa. Garai muna Kristu. Ndo mune blessing yako. Dambudziko ndeyekuti wakaziva chechi ukada chechi, ukasada Mwari, ende nanhasi umuzive. Kwedu kuri pofu. Profeti vedu vanoona. Hata kuramba kuti vanoona. Vane dzimwe nyaya dzavasingaoni. They prophesy in parts. Sure, Saura. And the all-knowing is God. Ukaona kwani munhu anoziva zvese. Atomwani. There is a level inokumira vanhu. Mwari otangira ipapo. Manje ukasvika pakasvika Mwari watomwari. Mukadzi weshure makarwarirwa nemwana. Gehazi akanzi ndibvunzire mukadzi weshure kwakanaka here. Nokuti Jehovha havana kundiudza. A true prophet anonzi Elisha akabvuma kuti nyaya handisi kuiona. Hazvimuite musatanist, zvinomuita asina kuratidzwa izvozvo. Kuti mazuva ano kune iriko kaimita. Ukasaona chirapa, saka uri fake, that's not it. Yeah. We prophesy in parts. Kune zvausingaratidzwe saElisha. Zvanzi kudii naElisha? Gehazi bvunza mukadzi weshunamu kuti kwakanaka here profeti vanobvunza. Why? Because the Lord has not revealed this to me. Oh, Mwari vane zvimwe zvaunonyima vaprofita. Yes. Yeah. Vanhu vari mudesert. Kune famine. Vaprofita vaungana. Vakabikwa muriwo unouraya. Profeta aivapo. Haana kuprofita kuti muri kubika poison.
akatoziviswa nevari kudya mupoto maita rufu profeti. Ukaita zvekutamba unofa uri under profeti. Why? We prophesy in parts. Vataura kuti vadipa poison. Haana kuti rasai. Akati ndipei flower. Ndokuisa flower mupoto. Vanhu vakati vakararama. Flower chii? Jesu ndiye chingwa cheupenyu. Vachiprofita chinodarika zvese. Jesu munyaya. Vakashayikwa Jesu. Ukafambira zviri muhomwe haisi nyaya. Denga unotadza kuripinda. Wabata milioni. Nauye kunamata ikumire pagambling nemagames atinoita. Relationship yemunhu naMwari. Ndingashaya hangu mari asi ndoda kunamata Mwari. Yes. Nzara nenyota yakururama. Unesha wina dzimwe nguva wakazembera pakuronga nekutaura kwevanhu. Inzwa, tine vanhu vanonamata Mwari uyu vatisingazivane nawo. Mwari vanoti muprofita waElijah ati Mwari ndiri ndege ndasara. Mwari akati variko vasina kubvira vapfugamira pari vari kuchengetwa mumapako naObhedhaya. Vanhu vaMwari vanogona kusazivana asi Mwari anotiziva. Tiri vanhu. Inzwa muexample inambogara kukwekwe. Dai ndakaita mwana kukwekwe ndouya kunogwara ndorora ndoita vana vaviri. Vana vangu vakabvunzwa muri vangani mumba menyu? Vanoti 2. Ine ndinozokoreka ndoti muri 3 hamuzivane. Mukoma wenyu ari pakwelasa. Baba vanotiziva vana havazivani. Saka unonamata paunoita munamata our father. Baba vedu vari kudenga. Uri kuinclude vamwe vanhu. Baba vedu kwete vanhu. So Mwari ane vanhu vake kuMethodist. Mwari ane vanhu vake kuAnglican. Mwari ane vanhu vake kuPostoli. Iwe wakatokura uchiudzwa kuti maPostoli haana madhasi serious. Handiti hasi Mwari akakuti. Ndozvaifunga bishop wako. Mwari une vanhu vake vanomunamata achivanzwa. Vane ukama naye kwete nesu. Vanozivana mukuita kwavo naJehovha wavo. Mwari ane nguva yekuti akashanda nedhongi rakagarwa nemuprofita. Muprofita anoprofita akatenderwa kusaona dhongi rikaona. So Mwari unogona kushanda nezvausingadi. Zvaunotogarira uchirova iye anoshanda nazvo. Saka tine vanhu vatinomhura nekutarisira pasi pamastandard edu sevanhu kwete saMwari. Tell people to sit down. Vachigarirei ability yaMwari kwete mari iripo kwete chingwa chiripo nehondo. Nokuti zvese hazvikwani. Hakuna chinorwadza kuita nhamo uri pabasa. Kutambudzika uri pabasa. Unenge utaudza kuti ndoshanda kandipo nemapfekero chaiwo zvinotoramba. Unorongerwa basa uri pabasa unofunga kuti haushandi. Mari yaunogona kuimba nayo inogona kusakwana. Maconnections evanhu awinawo vanogona kukurasisa. Asi wandiri kushumira asingarasise ari kuti tell people to sit down ndiJesu. Wende kugara muchechi, wende kugara mune dzimwe nyaya mushoko rake. Namwe ataita tine vanhu vakagara muchechi vasina kugara mahari. Mark chapter 2. Vanhu vakaya nehama chida kupinzwa mumba muna Jesu vakatadza kupinda nokuti manga makazara. Vakabhaza imba pamusoro vakadzikisa hama yavo pana Jesu. Zvora kuti pana Jesu pane mukana. Kuvanhu hakuna chance. Vanhu vanogona kuzara muchechi vasiri paari. Ingaiti mumba mukazara hapana space mukati. Pavakabhaza rufu vakaisa hama pana Jesu.